Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo yangu makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo, saka ininiwo ndiri munhu anoendawo kuchechi ende ndinoenda kumasowe, but pamba patinogara pane vamwe madzibaba ava ivo vanoitawo zvekuprofita nekubatsira vanhu. Nguva zhinji inini nemurume wangu tinowanzokubatsirwa navo. Iniwo ndinoshanda samaid, so ndakabva ndachizoti nerimwe zuva ndiri kubasa mukoma ndokubva ndachizofonerwa nemurume wangu. Saka murume wangu akabva anditi ainge abva pakrawa pamadzibaba because ivo kana kubasa havatoende. Ndikabva ndati vati kudii? Akabva ati ndanzi kana zvichiita paya paunenge uchitsvaira mubedroom madam boss vako, kana zvichiita edza kuti paya paunenge wochinja mashits pambedha pavo wobva warekedza kuwacha shiti iroro wobva wauya naro kumba. Madzibaba vari kuti hanzi ipapo ndo pachabva uma yedu. Saka ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndisingakwanise kuti zuva iroro ndinge ndichiuya neshit randainge ndabvisa pambedha. Ndakazoti ndadzokera kumba, this was last week, ndokubva ndataura naye akabva anditi handei unozvinzwira kuna madzibaba. Saka madzibaba ava ivo vari kuti ini ndakagara ndiine chipo changu chandakazvarwa ndiinacho, ndinofanira kuti ndingadai nditori mupfumi kutaura kudai, but pane vamwe veukama avo vakazondinzwira godo vakabva vachizondiganyira. Saka ndakabva ndati nhai madzibaba, ko zvekuzobira madam boss vangu mashits epambedha pavo avo anenge akasviba zvinozopinda papi? Saka ivo vari kuti hanzi shiti iri kana kuri kunzi ndikauya naro rakasviba kudaro, then tinobva tachizoenda kumapopoma apo pavanenge vava kuzondigezesa zvekare nekundibhabhatidza ikoko kumapopoma. Hanzi ndiro randinenge ndakazvimoneredza naro shiti iroro, then ndobva ndachizodzokera naro kubasa. Handizori wache, ndinozongori waridza zvekare pambedha. So ndauya pano mhuri yeZimbabwe, ndodawo kuti munge muchindibatsirawo ipapo kuti zvinoita here izvi zvandiri kuda kuitiswa namadzibaba. But kana ndakatarisa vamwe avo vatainge tichigara navo, vamwe vatichiri kugara navo pamba apa mukoma, vanhu vari kuita zvinhu zvikuru nekuda kwekubatsirwa kwavari kuitwa namadzibaba. Pane umwe murume uyo ainge achingoitawo zvekungokiya mukoma, akatongobatsirwa akabva anzi sezvo iwewe uchiita zvemapeace jobs chio nhombo idzi, akapiwa nhombo 50 akabva anzi chifamba kumasuburbs. Saka paimba yoga unofanira kuti unge uchikanda nhombo kana kuri kunzi unenge uchida kuzowana peace job. Mukoma anogara ari busy, fungai kuti atova nevashandi, because iye kana achitaura anototi atova nedzimba dzinodarika 100 idzo dzaanenge achifanira kuti ange achizofamba achiita mapeace jobs ekukata loni nezvakangosiyana-siyana. Saka ndakationa kutoti madzibaba ava vari kubatsira vanhu vakawanda. Saka vakati kumurume wangu zvekare vakandiudza vakati kana ndichida kuita millionaire muno muSouth Africa ndo zvandiri kufanira kuti ndinge ndichiita. Zvino murume wangu ava kungogara achingopopota nguva dzose, iye ari kuti dai ndanga ndiri inini handaimbotya, ndingadai ndakatozviita nechekare. Apa vari kuti ivo vari kuda kudzokera kumusha very soon. Saka vari kuti madzimai, itai zvinhu zvenyu nekukasika, nekuti zvinokwanisa kuzokudhurirai kana kuri kunzi ndikaenda kumusha kana zvandiri kufambira zvikaita dzimwe nguva ndinokwanisa kusazodzoka nekukasika. Saka ndiyo nyaya yandiunza pano. Ndinotoda kutoti munge muchindipawo advice, ndongozviita here kana kuti kwete?
mhuri yeZimbabwe. Ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Ko kana kuri kunzi vose ivavo vamuri kuona vava kutanga kubudirira muupenyu, what if kana vari kutorombeswawo namadzibaba zvimwe kuda madzibaba ava vakatotaura nemurume wenyu, asi ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Iniwo ndakagumisidzira kuonana naamai vangu apo pandainge ndichiri ne20 years. Saka apo pandainge ndichiri kuma 15 years ndakazotanga kurara naamai vangu. Handizivi kuti zvainge zviri zvemishonga here kana kuti what really happened, but naamai takangotanga kurara tose. Baba vangu nguva zhinji vainge vasipo pamba, vaita basa rekudriva matruck, neniwo I am a truck driver. Saka naamai takazotanga kurara tose kudzamara amai vachizobatira pamuviri. Ino handina kutozviziva kuti amai vainge vava nepamuviri pandakazobva pamba ipapo pandainge ndava ne20 years. This was after amai vandiudza kuti vainge vakazvara mwana neni ndikatoramba, wandainge ndichifungidzira kuti ainge ari munin'ina wangu, ainge atori mwana wangu. So ndakabva ndatiza pamba ndikabva ndatanga kugara kukwekwe, but ndakazvarirwa ndikakurira muHarare. Until now amai vangu handina kumbogara ndakazovaona zvachose, ende kumba ndanga ndisiri kutoda kutoenda, but mudzimai wangu iye anotaura navo. Saka ainge achiti ari kuda kuti tinge tichimboenda kunoona vabereki vangu. Pari zvino ndiri kugara kunoku kuSouth Africa, saka handizivi kuti ndotangira pai. Handitokwanise kuti ndinge ndichienda ndigotarisana naamai vangu mumaziso nekuda kwezvose izvo zvatakaita. Vakanditorera advantage nekuda kwekuti ndainge ndichiri mwana mudiki. Handizivi kuti zvainge zviri zvemishonga here kana kuti chii chakanyatsokuitika. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivise ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takatoita mwana inini naamai. Yo pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini ndinoshandawo pane imwe hotel muno muHarare. Saka nerimwe zuva painge paine function kudaro painge paine vanhu vakawanda chaizvo vemari dzavo. So there was this other guy akabva achizouya kwandiri. Murume uyu so far kubva patakatanga kuita zvinhu izvi andipa mari inokwana iyo kuita $10,000, but hama dzangu kubva zvandakatanga kubata mari iyoyo handisati ndakwanisa kana kuseva kana $1 zvaro pamari yose iyo yaandipa so far. Saka mari mwezuro awo mukoma ndakati ndakatogara zvangu kubasa ndokubva ndatora calculator ndikabva ndatanga kucalculata kubva apo pandakatanga kumupa mapads angu awo andinenge ndashandisa pamazuva andinenge ndiri kumazuva angu, ndokubva ndaona kuti mari yose yaandipa it has been $10,000. Saka ndakambotanga ndichati zvimwe kuda ndini ndisingagone kushandisa mari, but what I have realized mukoma ndezvekuti pose paanondipa mari ndinobva ndawirwa nedambudziko, ende ndinenge ndakatotarisana nedambudziko rekuti rinobva randitorera mari yacho yose. The first time around apo pandakamupa pad ndakangomupa riri 1 akabva andipa $1,000. Mukoma amai vangu vakabva vashayika. Mari iyoyo ndiyo yandakabva ndashandisa pakunovigwa kwaamai vangu. Akazoti andipa zvekare imwe mari, then vamwe sekuru vakabva vatanga kurwara. Mukoma nashi sekuru vangu vakati varwara kudaro ndokubva ndaburitsa kamari kandainge ndiinako kuti sekuru vange vachirapwa.
pese paanondipa mari ndinongosangana nemaproblems. Saka ndakatombomubvunza kuti naimi kusei muchiti kana mukandipa mari then ndobva ndasangana nemaproblems. Akangoseka akabva ati iwe mari yandinokupa inoshanda, kana kwanga kuri kunzi mari yandinokupa haishandi. Ko vamwe vakadzi? Ndikabva ndati mutori nevamwe vakadzi avo vamunopota muchipa mari? Akabva ati vakawanda muno muHarare. Ndokubva achizonditora akaenda neni kune umwe mukadzi. Saka mukadzi uyu atori nemashop ake mutauni, maboutique, anoita zvekutengesa macrocs nemasneakers. Mukadzi iyeye akabva atondiudza kuti kuzototanga kwaakaita mashops ake nemaboutique akatopiwawo mari nemurume uyu. Saka ininiwo handisi kuziva kuti sei pamari yose iyo yandakapiwa kubva zvandakatanga kushandidzana naye murume iyeye. Saka akabva anditi hazvichaite kuti urambe uchindipa mapads ako. Ndichitaura nemi kudai ndatova nemwedzi ndisingamupi mapads angu. Apa nhamo yazondisuka manje. Ndiri kutoda kutomumanikidza kuti ange achimagamuchira, because kana mari yacho yepay iyo yandainge ndichimbowana mukoma izvezvi ndichitaura nemi kudai ndati ndichiverenga mari yandinofanira kuti ndinge ndichizopiwa nemurungu wangu nemabills andakatarisana nawo hazvichatombopindirani. Saka zvinotoda kutoti ange achindipa mari murume uyu sezvaainge akandivimbisa kuti acharamba achingondipa mari. So right now handizivewo kuti ndoita sei. Ndipeiwo advice mukoma. Ndoramba ndichingomunyengerera here kuti ange achigamuchira mapads angu? Zvekuzonzi uchachekereswa ini handina kana basa nazvo, kusiri kufa. As long as uchingorarama uri muno muZimbabwe unenge wakatongofanana nemunhu akaromba, but unenge wakarombera nhamo chete. Saka ndikuda advice zvekuzonzi kuna Mwari kudenga, Mwari kuita sei, kana Satani kugehena, tinozongonoonana tava kuseri kweguva. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu. Hanzi zvekuzonzi kuna Mwari kudenga this and that, hanzi tinozongozvionawo munhu kana wafa uzongoonawo kuti uchaenda kupi. Plus hanzi munhu wese ari kurarama ari muZimbabwe pari zvino takangofanana kuti tose takaromba, asi nyaya iripo ndeyekuti vamwe ndo vakangorombera nhamo chete. Pakaipa. Regedzei tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Pakafa mudzimai wangu, mutumbi wake uchiri kumochwari. Takabva tamucheka musoro wake. Ndichitaura nemi kudai mukoma, musoro wemudzimai wangu ndinogara nawo mumba mangu, asi hama dzake hadzitozvizivi kuti vakaviga mutumbi wainge usina musoro. Saka ndakabva ndachizonzi ndaifanira kuti ndinge ndichitenga huku yeblack. Huku iyi ndakaisiya kokumba kwenyanga. Then mudzimai wangu akabva achizotanga kurwara apo patainge tichiri kugara kuSouth Africa. Arwara kudaro, n'anga yainge yakandiudza kuti mudzimai wako kana arwara unofanira kuti unge uchizouya naye kunoku kuZimbabwe, then obva uchizoudza vanatsano vako kuti uruda kumbofamba nemudzimai wako, ende ndinotoda kutoti unge uchiuya navo kuno kuitira kuti kana afa ivo vange vachizobayana nemapanga, nekuti muchavaudza kuti mudzinzare kwavo mune mweya wengozi. Saka kana afa hakuna achazombofa akafungidzira kuti iwewe ndiwe wakachekeresa mukadzi wako. Sekuru ava ndakasangana navo through umwewo uyo ane channel yake anoita zvekuinterviewa n'anga. Ndokubva ndapiwa mafone numbers. Mushure mekunge ndapiwa mafone number ndokubva ndachizotanga kutaura navo. Vakandiudza mari yavainge vachida. Mukoma ndakasacrifice kutengesa mimwe midziyo yemumba ipapo mudzimai paainge orwara, because vakanditi ndava kutumira vakomana vangu kuti vange vachiuya kuzogarira mudzimai wako so that ange achizotanga kurwara. Ndakatengesa kubva kuma-TV hembe dzangu dzemukadzi ndichireiza mari yavainge vachida. Ndainge ndichingotumidzira chete.
then ivo vakabva vachizondiudza kuti mari at least yandainge ndavapa yainge iri senani ndainge ndava kufanira kuti ndinge ndichiuya nemudzimai wangu. Ndakaenda nemukadzi wangu then ndokubva tachizotaurana naTsano vakabvuma. Sezvo vainge vasina mari ndakavaudza kuti vange vachiuya muHarare tikabva tachizoenda kun'anga yacho iyoyo. It's just that hatina kuzotorwa mavidhiyo. Vainge vachiti vainge vachida kunditora mavidhiyo apo patakaendako ikoko, but vane vamwe avo vavainge vainavo ndivo vavakatora mavidhiyos akatobuda paYouTube. Then ndokubva tachizobatsirwa vakabva vachizoudza vanaTsano vangu kuti mudzinza kwavo mainge muine mweya wengozi. Then mudzimai wangu akabva achizobairirwa munzwa munyama yake. Munzwa uyu mukoma wakatanga kufambiswa neropa kuzonosvika uchinobaya pamoyo pake. Hakuna anozviziva kuti ndo zvaakaitwa. Ndokubva achizofa akati ari kumochwari. Ivo nevakomana vavo vakatoenda kumochwari kuya vanotozivana nemuridzi wemochwari wacho. Ndokubva mudzimai wangu achizochekwa musoro wake. Mushure mekunge achekwa musoro, then ndipo apo patakabva tachizoisa huku iyo yandainge ndakatenga ndikasiya kumba kwavo. Saka huku iyoyo yakabva yachizourayiwa ndokubva yachizongoiswawo mukofini imomo. Vanhu vaiti vakatarisa mukofini vaiona sekunge mudzimai wangu ainge akatokwana mabody parts ake ose, but akavigwa asina musoro. Ndikabva ndachizonzi musoro wemudzimai wangu ndiwo wainge uchazondiitisa mari, asi mukoma ndakanzi mukuromba kwangu uku kwandakaita ndichaita mari kwe10 years. Ndichitaura nemi kudai mukoma, kwasara makore iwo anokwana kuita 5 kuti ndinge ndichizotanga kutambudzika. Vakanditi uchatambudzika zvekuti nyika yose ichakunzwira tsitsi mukoma. Even though ndakaromba zvangu, but kutaura kudai ndinongogara ndichingochema. 10 years ndaifungidzira kuti makore akawanda chaizvo, but mukoma 10 years hapana. Ndamboedza kuidya mari iyi but iri kuramba kupera. Ndanga ndichiti zvimwe kuda kana ndikanyanyisawo kunakidzwa neupenyu, kana nguva yangu yekuti ndichange ndichizotanga kutambudzika kana yakwana, at least ndinenge ndava kungotiwo asi ndakambonakidzwa neupenyu, but makore ari kufamba. Ende vakanditi kunyange ukanzi waenda kuNigeria, kunyange ukanzi waenda kupi, hakuna munhu anokwanisa kuzokubatsira nekuti kutodhila neni zvakafanana nekuti wadhila naSatani. Ivo vanototi pandichafa mweya wangu vachaushandura ndichaitwawo chikwambo, sechikwambo icho chandiri kushandisa. Munhuwo akaenda kwavari akanorembera kwavari. Mukaposta mondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Nguva zhinji ndinenge ndichingotsvaka hangu vakadzi vekudya navo mari pamasocial media. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi nguva zhinji ndinenge ndiri pasocial media ndichingotsvaka hangu vakadzi vekudya navo mari. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.